Maswera ska kwa mazvibavo. Maswera. Maswera sei kwa madzimai. Asa uyu. Maswera sei. Maswera sei. Funge yenyu mama. Ndara wanzi musunota nhongo gomba retoilet Ndakanda wana zigonzo paya. Maswera sei kumazvimba kupa. Ndaswera mwanangu kumaswere. Maswera sei. Mama maswera sei. Maswera mwanangu. Maswera sei. Asa uyu. Tete nanga ndauya nenyaya yangu iya ndakambokudza. Ndauya nemukomana wangu wandiri kufambidzana naye. Zara akanodzana. Aiwa waita zvakanaka mwana wanjadzi yangu. Waita chinhu chakanaka. Mazvimba akupa. Naamai mazvimba akupa. Nemi amai guru. Ndiye ushamwari yemwana wedu Abhi. Auya naye ati mumuone. Varamba kuonerana vari kunze. Vaita zvakanaka. Kumushande kupiwa naye Mukwasha. Yezvo Mukwasha. Amai sorry. Tati kumusha munobva kupi? Yezvo. Inini? Hongu kumusha munobva kupi? Kumusha ndinobva kwaGuta amai. Kumasvingo. Aiwa tinotenda muchiereko mutupo. Mutupo ndimhazi amai. Mhazi. Tinotenda. Maunzwa kamutupo weMukwasha baba. Ka ana mhazi vemusikanzi wekumhiri kwedu. Apo. Aiwa hapana chakaipa Mukwasha. Sununguka zvako nai. Shuwa here baba? Wangofane vamwe vese vagere mumba muno naika. Aiwa. Ndaona uchitarisa duru kai unoonwa. Aiwa kumwa ndakumwa mazono ndaimbomwiwa zvangu. Aiwa ngatimwe Mukwasha. Mazono ndaakumwa. Aiwa ngatimwe sununguka zvako. Aiwa tinotenda. Tongonoka. Haufane kuzvisungirira. Aiwa. Aiyeka. Wakukanda kapu yangu nembwa. Ndangoti sezvo muri kure baba, ndingabva ndadaro here. Kwangu wako man. Kwai mazuva apireko mwedzi mama muramba muchimututira here. Usachangosvika mama muchimupa doro. Hapana chakaipa Mukwasha, sununguka naye. Aiwa sununguka ndepako pano. Katambei radio zvedu. Hanzi mwana wekwamujoma anetsa pane nyaya dzekuba mombe matanga vanhu. Vanongomusiya here. Dei vangomupfuura afa. Izvo zviva zvazonetsa nyaya yacho yasvika kumapurisa. Autotsvagwa nemaCID izvozvo. Munhu anofanira kutanga asungwa first sabhuku bhosi pakutanga ndowakachonga nyaya dzisirizvo. Vaiva nenharo kana mwanangu zhinji nyaya dzasi dzemuri kunaya. Varisekwa rumwedu. Masawira maswera. Maswera konasa hamusikuwawo. Ari kuonererwa kwakadzi weugwara. Zvinoenda mbudza musarambe muchiwa padoro. Akukika makapu zvakanaka here zvine mazvimba. Zvakanaka here. Sununguka zvako Mukwasha. Zvacho. Aiwa akokonoka. Zvakaoma sikana. Mukwasha. Aujourd'hui aussi c'est Arigaya sununguke. Kuamwinga. Mai zvakaoma inyaya yekuti ndakabereka dai ndakaenda undodheku